wakabva kumusha asi chikuru mureni munoona ndisingaoni. Waiti junior yakabva kumusha? Handizozive manje. But muchikura imi makakura sei? Kuro ndakangokuro ndaigara kuzasi, uyo aigara kumusoro nandisingamuoni. Wakazotanga kumuona rini? Ndakazotanga kumuona yatoyushube school takutoenda kuchikoro. Sokuti udiki hwake ucheche hwakaona kuona. Ndinomuona. Zotanga asipo. Ndaitoona pamunhu waimwe ainzi Tilato pamunhu achitoro chijaha chichiri chijaya. Ndichiriwo kamwana kamufana kaYouTube. Tilato vari majaha ndivakachitoro tujaha twacho. Saka na junior wakazita zvekuuya. Tilato futi ndakangoti anga ari mudiki kuno pane mwainzi Bright. Vakangari kakuru kacho. Kachiterwa nanaTilato. Ndovanhu wandaimboita kungono pamba ipapa kouyo uyu nandisingamuoni. Ndozokutaura wauna ndisingamuoni. Saka which means kuti anga asipo. Zvokutoti pamwe anga asipo handizozivi kukura kwake, pamwe anogona pamwe akakura achichengetwa muyadhi because nguo yedu yeudiki vamwe vacho vaitokura, vamwe vanga vasingazikanwa vaityirwa navabereki, aigara angovharirwa muyadhi. But makakopa makazotanga kuonana makatombotamba mese? Makatamba mese time yacho iyi? Ndokonenge takatozotamba tese, ndatomuziyawo, pamwe tatochinjwa maclasses, ndatoiswa klasi yangari. Makazowa same class here? Takazoiswa same class. Kuchikoro? Kuchikoro. Maizidza mese? But waiti mudiki kwauri? Taidzidza tese. Saka anga aigona chikoro here kuti anga asingagoni? Vaimukunde? Vaigonawo. Vaimukunde? Nani? Anga ari pakati nepakaedzawo. Vaimukunde here? Taingokundanawo. Zvapo napo ndeona zvangu kutangarira zvechikoro zvakairova. Ko pafight iwe naye ndiani airowa? Pafight kainandimiri. Udiki hwenyu? Ina ndiri miri because ina ndiri tafu. Ngozokura kapona mwana ukura turi tutete. Turi chino chita ndiri katafu mbichana. Mamuri katafu. Saka zvokuti vafana vese maibhura. Vafana muwanikwa akangondose zvari. Kuno vamwe vaindikurirawo. Ko iyeyu taipidza iyeyu udiki hwenyu? Utafu hwangu ndakangomukurirawo zveudiki. Zvazviri zveudiki chete. Zvokuti dzanziri nyana. Pamwe wese munhu aigara akavharirwa. Didiyo paradzimwe pamwe nambofamba-fambawo, ndakumboziyawo zvimwewo ndadidi. Saka zvinogona futi kungoitisa kuti pamwe anga asati akuziva zvake zvinhu kuti ndo zvinozonikikina but saka which means kuti anga akapusa nditi? Udiki paudiki totsa udiki hwenyu muchikura mimi semunhu anga akavharirwa akasina mbonyanya kupusa. Munhu chete anga nerespect iya ndiri kutaura kuti munhu wanga tisingagara naye. Handi makazotanga kutamba mese makudzidza mese kuchikoro pamwe aigoneka anga ari kuprazi kana kumusha kana kuti hamene imwe nzvimbo pose nguo dzatikakurawo vanhu vazhinji vanga vasati vambovaka vasati vambodidi. Saka mumwe nemumwe wanenge akabva kwake adzoisi kungaita kana kumamisha kuna nahighfrieds kuna nani taingoona dzimwe nzvimbo dzanzi nemasango. Saka manje kana uri mwana uyo angokura uchindikinwa nemubereki zvimwe zvinhu zvekuti unogona kunge wakangoti akapusiswa chete. Anga akapusa kana kuti anga tina kupusa. Alright, but imi makangwara kuda kumudarika? Taingoenderana. Because tandikugona tiri wesame age. Ko panyaya dzematoizi apa hanzi mamuri makuru wanika panyaya dzekuba matoizi? Matoizi zvaidhipenda navabereki. Vabereki vangu vaindivigira pazivo kana vaingoni kwangu wangu wakapusa uchiti taigona kukutorera. Asi vabereki vangu vaindivigira zvese matoizi, mabhora, magorofu, mazvichi, asikoro kunyaya yekuti pamba penyu ndopakatanga kuita TV mari munomwe ndeyechokwadi yayo ndeyekunyeba panyaya dzema-TV apa udiki hwenyu? Zvinhu zvinongotaurawo vanhu, zvinhu zvandaingonzwa. Ayo imimi muchikura kandi maitoziva kuti pamba pana nhingi pane TV pedu hapana TV chichi. Penyu pamba pane TV here muchikura? Pedu yanga iripo. Komuraini?
Mamsinga ndengoziva pedu nana Matsangura chete. ndopamba nema Ndara TV. ingonzi Matsangura. Ndo patanga ma TV mara muno. Ndo dzimba dzande ngoparazo ndo dzimbo dzandaingonika dzimwe dzese dzinatsinga pinde chididi. Adzaizwa munhu waitoita ma TV pomwe waigona kuona vane ka TV kadiki. Okay. Kwa mamsina ka TV kadiki. Kudhara kwangu ni kwaigadzira tudiki. Ndara waigadzira hombe. Dzanziri kodiki neHombe. Ima Akura ni akadza takazotanga kutaka kuziya tanda kuzoona pamba tudiki like. Okay. Alright. But ndakambonzwa hangu zvichinzi hanzi penyu ndo pakatenga kuita TV. Matsangura naMudhara ndo nepedu dzimba dzakangotanga chiri kuita zvima TV. Ndo maziviro andainhikiriya. Okay. Ndo mazivira maita. Anzoizivira zvinoti udiko hangu pamwe ndaikura ndichipinda panotoona dzimba dzandaitopindawo. Alright. But imi makapamba nevabereki ndichiteera manhikirikini. Imi ndaipinda dzidzi kana panapa zvedu ndasikatopaziye pano. Kwani panapa maivaziye kukura kwenyu maiziyani panapa. Panapa ndikuona ndakangototanga kuziya Mudhara bangu chete ndiaimbooneka ngokuti panguva iyo ndivanga achiri majaha. Mamuri wapfana? Tichiri wapfana. Kana bangu angatori majaha ndo aitokika bhora mhanya achiita zvese achididi kuamesa muzoita ndiri vadiki kuzongoti vakadzi vamwewa kwave kucanada manga usingaziye ndakatozomuziva ndatoti kure saka uchiminzi kuti singamuzivi anga ari kupi pesa apa kana makazomuziya ati kure pesa apa anga ari kupi akauya futi anga ari munhu wanga akanyarara kana kuti anga asingagare kuno akazidza kuti kuuya kuno ipapo ndoreki pamunhu anga akangotaka kunyara pamunhu ndaingomupotsawo but ndichingonzwa muakuru wangu ari pandiyo vaiti vaimuona but ini ndaingopesaniswa naye okay mamusingambosangana pamwe nandisingazive manje but mamusingatomuzive nandisingamuzive makazotanga muziya ati akura zvakaita ini ndatokura inini makura zvakaita sei ndakatotanga kumuziya ndapa ejipiko usafuta kuchikora ndamboona achienda kuchikora chero marai muno kungoona achingofamba marai muno kana one day ndaigona ngonzwawo zvangu batiya murai muno mwanhu wakawanda ndaingopesanawo naye saka pamba kaipa saka but mi maizikana neraini rese ke muchikura ndisingazoziva zvangu bhozi nandisingazikanwa bhozi nandiri munhu wofuti nandisingafambewo esana mukoma namani ndandisingatoazivi toradza kuti kuno pane kwandaitogumira maiti mukoma akaita zvekuuya here maiti mukoma akabva akatongoitawo zvokuuya zvokudidi maiti akabva kumusha vanhu aindiudza kudaro ndivaiti anenge akabva kumusha okay saka bhochi ndanenda toudzwa but munoziva kuti munhu akabva kumusha anozokudzorera nokokuzoti ndakanzwa kuti wakabva kumusha but isaka makanzwa kuti akabva kumusha because pamwe amai ake anga ari munhu wekumusha okay ngoziveso even Madhara edu aingororawo anamai edu even amai angu chocho wangu akabva kumusha saka zvinhu zvandisingamboita discipline kudii kuti vangu choamai angu tichigara amai angu wangu akabva kumusha iwo kana vachinzwa anga akabva kumusha amai ake wangu akabva kumusha same namhomzi yangu saka Madhara akudhara airora kadzi vekumusha Madhara ndo history andaitonzwa saka chemberedzedze dzemari muno mudzidzi dzekumusha omanzwira bhoza isu tichitangokurawo Zimbabwe ngesati hanzi yange atotangawo yanga yatobvawo kusungunuka kumashure tisatoda kuziva chingonzwa yanga yatongobvawo mukusungunuka saka zvichitongoroti pamadhara edu nawamwese wamwano yaibva kumamisha right vakabva tanga kuuya kuharare vatanga kuuya kuharare bhosi kuno kwainzi kuharare even kuro kwandaita kwaitongonzwa kuharare wedhe kuti harare ndaingoramba ndichinzwa ndichikura even mabhazi chocho yaifamba pa izvi zvekuzoti ana Mbare ndakatozvinzwa ndatoti kure Mbare ndandisingambozvinzwa
asi wetu kuti Harare ndo ramainzo uchinzwa abva kupi waitikosvikira pamusika anda Harare. Okay, ndaitongonzwawo yange sikanzi Mbare musike zvokutozoni Mbare musika iwe dhori mwerere akutozongonziwo unenge wakutopindawo mumashopu munenge mumusika memuretail. Okay, saka muri munhu wakudhara kai mundara muri wakudhara manzwira andaizvita but mimi muri wakudhara zvinezvo ndapakati nepakati hazviramba asi muri wakudhara zvinezvi takura ndangoramba takuenda tichikura chidindo nguva yacho. Alright, so kuti mufanira kunge mune vazukuru zvaimai manje but hamusati mane kana wenyu chaiye hamusati mana zvinozoitwa nekuda kwaMwari. Alright, aiwa bo Billy Boy